Kavhuru. Vanhu vanotadza kumunzwisisa bati chinhu chaidiwa navaKavhuru kugara kwakanaka. Uyu murume anga asingachadi kwenda pakambani, anga akuitira vazukuru nevazukuru. Murume uyu chaida chete uyu runyararo munyika yeZimbabwe. Murume uyu chaida uyu waida kuti kana taakuenda kusarudzo pashaya anorova munhu chimbo mugodzi. Ndozvaidiwa chete navaKavhuru. VaKavhuru chavaida kuti vakapinda muhauna, muhomwe mavo moita mari inotenga, votenga chavari kuda. Ndozvaidiwa navaKavhuru. VaKavhuru chavaida kwanga kuri kuti kana mwana akapedza chikoro aregere kubhema mutoriro nenhamo, mwana iyeye aende kubasa. Ndozvaidiwa nemurume anonzi Kavhuru. Vamwe maida vavenga henyu, bati chandaida kukuya uchidzai nechandoda kuya uchidzai. After listening to Mai Kore speaking, one can actually see kuti Cllr Kavhuru was a dedicated elderly man who just wanted to see peace, who just wanted to see equality, who just wanted to see a better Zimbabwe and equal Zimbabwe. So we continue to carry the vision of Cllr Kavhuru because even though he was an elderly man, he continuously rallied behind Advocate Nelson Chamisa. He is not somebody who was rallying after positions or who was seeking positions, but he was somebody who just wanted a better Zimbabwe. A lot of people were hoodwinked by the people who hijacked the MDC, and they went there for positions as usual, and they forgot the struggle. But these dedicated cadres, they continued to carry the burden and carry the cross on behalf of the people, and we really appreciate them. Let us continue to register to vote. Let us continue to rally behind Advocate Nelson Chamisa. Change is coming.